Aiwa, mhuri yeZimbabwe, tichida kutendai. Nhasi tiri kuno kuno KwaMutare. Uko kwatauya kuzomboona mhuri yamai Kachitigu. Handiti tichida kutendai nesapoti yamunotipa. So panapa ndo mhuri yamai Kachitigu. Handiti so mama, mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti mune vana vangani? Vana vangu vese ndinapamwe chete 8. Alright. So vasikana vangani, vakomana vangani? Vakomana 4. Vasikana 4. Alright. So ndo vana venyu vese vari panapa? Mhuri yangu yese ndinogara nayo. Alright. Saka ndo yamuri kuda kuti munge muri munobatsirwa kuti dai tawanawo pekutiwo tingagare nemhuri iyi. Handiti vanhu vasikana vakomana vange vari vanogarawo pakanaka vachienda zvakare kuzvikoro. Handiti so mhuri yeZimbabwe tichitenda kuti muri maiona vane vana 8. Last time patikaita video takasvika vasipo mai, so nevamwe vana vanga vasipo, so vana vatakaona i5, but mhuri yacho yese ndo yamuri kuona panapa. Tine vana vedu 8 vari panapa. So makasununguka kutibata kuti tinge tiri tinobatsirana navanhu vari panapa. I think tine baggage bag handiti riri mumotikari, ndokumbura kuti muuye naro kuitira kuti tiwedzere, because mhuri yakakura. Mhuri yeZimbabwe, thank you very much. Thank you so much nekusapota. Thank you so much nechikafu chakawanda chamatipa panapa, chibage, sipo. Tichitenda kuti muchatipa zvakare zvimwe tinge tiri tinobatsirana nemhuri. Aiwa, thank you very much. Alright. Nice. Aiwa, tinotenda. Thank you very much. Nemi muchengetwe naMwari, Mwari akuitire zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Aiwa, mazvita. Ticharamba chingobatana aiwa, tinogamuchira. Ticharamba chingobatana nemi. Aiwa, tida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwerudo rwenyu rwamunoramba muchiratidza kuhama. Dai Mwari wamasimba usakuratidzaiwo rudo sezvimwezvo zvamunongoita kune hama dzedu idzi. Tichingoramba chingokumbira kuti kuna vose vanodawo kubatsira hama idzi, aiwa, makasununguka kunge muri munotibata panhamba dziri pascreen kuitira kuti tikwanise kubatsirana navo, tikwanise kubatsirana namai kuriritira mhuri, amai vane vana 8. Sekuona kwenyu tine vana vadiki varipo, ende vana ava vasi kuenda kuchikoro, uyezve vanavo vanenge vachidawo zvekudya, zvekupfeka, so ngatiwanikwe tiri tinobatsirana navo. Zvakare imba yavo yavari kugara ndofunga makaiona apa mvura yave kuda kunaya, hama dzangu. Dai Mwari wamasimba ose angosimudzawo mwoyo vaviri vatatu kuti tinge tiri tinobatsirana navo kuvagadzirira kunyange imba yekugara, kuitira kuti mvura payave kunaya vana vasanayiwa nemvura, mvura painenge ichinaya. Ndinongokumbirawo kune hama dzinokwanisa kuti tinge tiri tinobatsirana navo, even tikangovagadzirawo temporary structure yekuti mvura payairi kuuya vange vari vanowanawo pekuvanda nevana. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Mwari akuropafadze zvizhinji, akuitirei rudo. Thank you very much from Uncle Saint neSaint TV crew. For now, it's much love.